Inini zita rangu rekuberekwa ndinoitwa Munosiyeni Stole. Ndiri kutaura ndiri paNenyovwe kuarea yeChimanimani ward 5 ndo kwandiri. Tiri kutambudzika ngenyaya yemvura. Kunoku tashupika ngenyaya yemvura. Mvura inotishupa ngekuti kunoku mvura yacho ainayi zvinoita vamweni. Kuti kumweni kunoti mvura ikanaya inowandisa, kunoku haitonayi, inonaya nguva yerain season yacho inokwanisa kana kuwarire mvura katatu kana ka4 kuona season yese yopera yemvura. Saka zvinezvi unono tashupika ngemvura. Hani mukuona zvinezvi iyi tepi iyi inosupply misha inobva kubve kumhiri kweroad kuuya kubata yakadai, kubata zvakadai. Hemunoona zvigubhu zvinhu zvasoswana mumangwanani. Hapana hatina mvura pano, tiri kushoterwa ngemvura. Zuro kwapapa pasitorina kana nemvura apa. Yaitobuda takatozoende kwaodzi, odzi kune makomari awo. Ndokwatakaenda zuro kotsvake mvura. Ngekubudisa ngekushaya mvura. Iyi mvura iyi takasotoisirwawo ngerimwewo dhona rakasvikawo rikangotiisirawo richibva radarika. Saka kune imwe tepi iri kudzasi uko, asi kuti tikwane tese kunoku hakuna. Zvibhorani zvakafa. Mapaipi acho anozi akaora ezvibhorani zvedu zviri muno. Saka dhona iri rakasvikawo richionawo izvo ndobva rakatiisirawo matepa. Asi mvura yacho haisi kutoita, haisi kukwane vanhu. Ndo dambudziko riri kuChimanimani ward 5. Imimi semadzimai zviri kukukanganisai sei kushayikwa kwemvura mumadzimba? Isusu semadzimai zviri kutikanganisire pakuti hatine zvakawanda zvekuita semadzimai. Tine manapukeni, tode kubikire vana, kugeza. Saka zvinenge zvaakuzotiitire panguva chinapa kuti tinozotobuda kunokwanisa kana kuite korera kuno musazoshamisika mwazoti ward 5 kwaite korera yekuti pasina mvura hapana utano. Saka pane mvura ndokuti tinoita zvese zvatinokwanisa kuita semadzimai, tinosuka, tinobika, tinowacha. Zviro zvoendeke zvakanaka. Mvura chichirenge chekuti tengi racho i1 matepa acho akati apa aripo dzasi iriyo kutasvika ite makore haichazoda kupombe zvakanaka. Saka anopomba inocherwa nguva yekutoti zuva rakada kuti bvazhei ochera. Ini ndinoitwa Jeni Madhauri, ndinogara muNenyovwe village Chimanimani. Ndiri pano ndauya kutsvaga mvura kubva distance yendabva yakakura. Imwe nguva ndotombosvika panapa mvura yacho paine mabhaketi akatona, nhasi atorina naye. Ndogone kudzokera kumba ndisina kana mvura. Ndosvika pakutoenda kunzizi nemvura, kutsvaka mvura iyoyo. Saka tiri kukumbirawo rubatsiro nekuti mataurwa zviri rudzi mapaipi aya, nenyaya yekuti mvura kunoku hainayi. Mapaipi aya hanzi amashoma pasi mvura, saka haisi kukwanisa kuti idini ipambe machini kutora mvura kuti ikwanise kuti tiwane mvura tise tidini tikwane. Ko migodhi yekumadzimba kwenyu? Migodhi yakafa kare kuzotosvika pakuti ndopa kuti auyo taitochere kwaodzi ndopakasoro titodini tichere pano. Saka migodhi yakafa kare.